andika hanzi mutizwira utsitsi vari kuaustralia komana because hapana kumira mushe nchibva ndachinyangwa nesu vari kuafrica mutinzwira utsitsi tema munomuka sinenge toda urara manje toita sei hanzi kana kuwana notification hello guys, hi guys, maswera sei manheru mamuka sei kumatima nenyika mwe muchakarara muri sei guys, sani monani ninjani Dumela machera nabuthi muri sei ko muri sei ninjani niyapila na hanzi makunzwa sei flu yacho kama 1 but zvaanani zvazvo flu yacho ma1 zvaanani zvazvo guys tangoti regai nhasi timboita open line anditika because I know tinofollowa kwati Tilda nyaya vanotipa ma-updates every day about nyaya yatapiwa kuti zvafamba zvakadai but most of you guys, most of us sometimes atina patokwanisa kuti titaurawo mafungiro edu because Tilda avawanza kuvhura maline antimongona vanenge vachingopa update saka tikati tiuyewo tivhure malines andika timbonzwawo kuti guys patakabva nepatasvika papasvika nyaya iyi pane here kufunga kwako iwe kuona kwako iwewe pane progress here panyaya iyi pane zviri kuitika here kana kuti zviri kufamba sei anditika you are free and you are allowed to say zvaunofunga anditika zvaunofunga kanzike nuiko pastor wekusta ife pastor waya ndivachikaini kufunga zvaunenge uchifunga iwe wakazvimiririra yesi tavi kuri sei hanzi kuno kuuk kuri bo kana muri right thank you very much tinofara chaizvo kana muri right kuuk because covid yakati kunzwa kuti yakabata ikoko saka kana muri right aiwa guys tinofara chaizvo tinonzwa kufara chaizvo kana muri vatano anditika so Jack mabasa saka right toda kutinzwewo pfungwa dzenyu mimi guys nyaya yadrega takutopinda almost 2 months musoro mwana usati wawanikwa yes of course mailesi vakabatwa kune vasiri kuziva toda kumbota open lines just open lines yakakumbirwa nevamwe and also patachitaura naGogo Beulah I think vanga vaenda vanenge vamboenda kumunda and things like that vanga vachingoti nyaya iyi rambai muchitaura. She gave us, the family is giving us authority. Kuti rambai muchitaura musamire. The family, the mother and father vatapiwa. Ne vamwe vakuti rambai muchitaura musamire. Saka mukaona takuitaura pana musazotibvunza kuti hanzi muri kutaura chii iri kuendliwa naningi because they want this nyaya to go as far as possible. Vari kuda kuti nyaya iyi itaurwe ite mukurumbira vakurumidze kuchengeta mwana wavo. Saka the moment atogona ngoinyarara nyaya iyi, the moment atogona ngovharana. Handisi kuti ndozvinovharana but zvogona kudaro. Saka vangu vachitoti go ahead itai yamunotoita irova yamunotorova. Unfortunately atina isusu yedu tiri kuno South Africa atizokwanisi kuti tingawana ma-airtime direct ekuti tivafonere andimaona direct titaure navo nguva dzelive vauye palive vayanisa kutaura kuti zvii zviri kuitika kana zviri kudai so andimaona panoti airtime yacho inenge ichitidhurei munozviziva imi andimaona thank you nombuyo ngiyabonga andimaona zvinenge zvichitinetsei but vari kuti make as much noise as possible please kana pakupesira zvichigona kutibatsira ngazvitaurwe taurai pamunogona napo kuti mwana toda kuvigawo mwana toda kuenderera mberi noupenyu hwedu hatingavigi mwana akashota because kana pasina musoro kutaura kwavo kana pasina musoro hanzi hapana munhu antimazvona vari kuti kana pasina musoro hapana munhu antimazvona saka ndo zvakatireka timbovhurawo maopen lines Tilda vari kupa update isusu kunoku toidiwo chandinofarira kuti Tilda most of the times vanenge vachiona vanoona zvatinenge tichitaura panapa she will be there she doesn't comment but she will be there sometimes andika vanenge vachionawo tichitaurawo zvatinenge tichitaurawo pavo feedback update isusu kunoku tichidiwo tichipawo malines vachinzwawo pavanozoendawo kulive vanenge vachizwawo mibvunzo yenyu nezvamuri kufungawo vanhu mimi kuti muri kufungeiwo vonotaurawo kwavo zvichingodaro andimaona so that pakupesira pave nezvinogona kubuda yesilaina pave nezvinogona kwanika zvichibuda anditika right so guys asisani ndatanga ka regai nimboplaya Fiburi sei ndave nani zvangu but kafuluka choka chiripo wena kafuluka choka chiripo regai nimbotenda zvangu nezuro ndakarohwa nesurprise nezuro ndakarohwa nesurprise nezuro mufunge ndakatorivara handitorwara zvangu ndakatoregai nimboenda kugym makuseni ndimbono wake out kuda flu ingapera andimona ndaenda kugym paya ndiri kugym ubva ndareceiva a phone call guys zvikanzi makadisi smell ndikati ndiripo makadi ndiani afoni yangu yajaira kuringa zvikanzi ndiri mudhayari munhu wechirume uyu ndiri mudhayari smell ndiri kuda kuya kumbokuonai kuRustenburg. I was like sure kuzoona inini kuRustenburg
zvikanzi ndikuda kuya kuzokuona eGrustenberg sisineli anomaona ndikati kwakanaka here hanzvadzi zvikanzi ndinoda kukushanyirai ndikati ndakafunga kuti kuda kunyepa ndikati vati munonyepa mukauya ndokupai mari yamunenge mashandisa kuuyisa nekudzokera muri kudhiraivha here zvikanzi aiwa ndikupinda mutaxi ndikafunga kuti ijokwini ndarodzoka kujimu kuma10 ndikanzwa foni yapinda zvikanzi ndaburuka murengi ndonangepi muza ndakashokeka ndobva ndati mira ipapo ndopfe ndotsvaga munhu akapfeka sei zvikanzi mutsvaga munhu akapfeka jezi rered rakanzi ndakamira pagaraji pakati it was unbelievable, truly speaking it was unbelievable guys. Ndaenda papaya ndikunotsvaga munhu yaya ndamuona guys, ndakafara guys, kufambirwa kushanyirwa nemunhu anzi ndogara kuMeyaton kumberi kweJoburg, kungofambirwa kungouya kungotoda kungozoswera nemi sisineli takaswera shuwa nehanzvadzi vavo mira ndikutaridze kamuchindoreva nhema takaswera nehanzvadzi vavo ndo first munhu akaita first kune vanoziva even muRustenburg muno vanondiziva kana kuti vari kupi ndiye munhu akaita munhu wokutanga ndakatovaudza ngati hanzvadzika makaoma ndimi munhu waita munhu wokutanga anditika kuziva pandinogara anditi life yangu haizikani. Even my husband was shocked pekutanga pandakamuudza kuti akamboti are you sure about this kuti munhu uve ndikati no animona zvikanzi right inde munovatora pandakaenda kunovatora kudai so vakatosvikira vakutotaonyana pabai pano vakutoseka vakutodii and like very sweet hanzvadzi mufunge vari papiko gaindione because pane mapictures atakatogwa nezuro avandisendera makuseni kutaridze muno zvinonakidza sei guys, zvinonakidza sei kuti kungoshanyirwa zvako wakarivara so zvidzivai vari piko tikatogombi tigere munomba takatonakirwa singaiti tikataura tichaura nyaya tiri pano tichitoseka tikati hanzvadzi imima hamuza it was unbelievable ndikati makosimuka zvikanzi kuti ndizokuonai smell ndinoda kungoti ndingokuonai zvakandinetsai but anyway guys, kune vamwe vanhu vachine rudo kunze uku andimaona kune vamwe vachine rudo vari piko hanzvadzi vaya. I hope muri pa life hanzvadzi, I hope muripo pa life. Kutsvaga papesera kuti aneni makuseni vachiti ndakafamba mushe ndikutsvaga mameseji anopinda pazuva 1 akawandisa zvokuti hey alright ndikutaridzei tariita majokisi navo takagara ivi hanzvadza ndakatogara ndakatopfeka hangu hembe dzepamba ndakatozvilezera zvangu semunhu angatova kujima hanzvadzi fe vatouya zvavo takatoswera ndikati sei hanzvadzi mune problem here chii kuti munhu atori single, is a single guy but a very mufana wechidiki ndakatomboita skeptical guys ndikati imi hamuna kutumwa here imi hamuna kutumwa zvikanzi siveli kana ndokufollowai vakatanga kutondidza nyaya dzakudza ndakakufollowai kubva papi tichitotaura ndichamaposti mapictures achona tatakatogara mumba onaivo vasingadi kusarira kubuda pamapikicha tatakatogara mumba nehanzvadzi yangu havana kuroora vari single havana mboroora havana tikatoswera tikaswera tichimwa juice tikaswera tichibvarira nyaya tagara takazovaperekedza kuma4 takunovakwidza kuti vaende handiti maona so vanonzi hanzvadzi roni saravo vanonzi roni handi mwanzida kutoti tete hanzi a bit strange though there was nothing strange lady boss, nothing strange. At first we all thought that takazvifunga pakutanga kuti it's kind of strange zvitori strange izvi
but mukutaura kwataita conversation tichitaura takatana kuti no munhu asitombori nawo munhu akatotora vaitodawo maadvise mazano vaitofungawo kuti kana munhu aitoti upenyu ndoda mbuti upenyu hwangu ndimbodai apa ndodai ndodina apa ndoda kudai apa ndodii ndakambouya gore rakadai so ndikadai zvikaramba ndichandira ndikadzokera kuzimbabwe like munhu aitongotaura rondo rake raupenyu nekudawo direction kuti ndingaita sei apa ndodii saka I always follow you ndogara ndichiona hangu zvakawanda saka ndikati the best person soka kuti ndiende kwaari because I take you to be like a sister, an elder sister, not like a mother. Saka ndati ndinoda kuti ndiende kuti ndoda kusangana nemi ndakaona kuti munobva kure azviiti pakutanga ndakatombovhunduka ndikati ndari vari one of maghost vanenge vatumwa vanzi but chero vatumwa chavarida kuona chacho regai vaonewo right animona regai vaonewo right chavada kuona chavanzi ndaunoona chirega vachiona nditi vasvika panzvimbo chirega tichiona so vanonzi hanzvadzi Roni but is a very nice guy munhu antori havasina ndombokomendesera muteresiya hanzvadzi yacho andika munotoresiya zvototi vakati munhu atori bho zvokuti hanzvadzi vavo so it was really nice, it was really an honor to me guys wakarivara wongonzwawo mudhayaris achitongouya chemerawo nhamo dzake kwauri nekuti ndinodawo mazano ndoita sei imi ndimi utori hama yepedyo ina hakuna mai kuzimbabwe ndichitokuonai kudai ndinenge ndichitoona sekuti ndinoona mai vangu ndinoona sekuti sisi vangu vakuru vandisisina vakatoinda zvose zviri pamwe pangu ndoda kuti nditoye kuzotaura nemi mundiudza atakataura zvinhu zvavo zviri deep hanimona vakaita open up neso ndotakagara pansi zvokuti I was like even my husband was like wow so unotori neimpact yakadaro kune vamwe vanhu unotsvaka impact yakadaro ndikati ndizvo zvinotoreva zvikanzi you don't know zimene vanga vaine kamera yavo yavanga vainayo tikatotorwa mapicture imba yese tikadii takafara fani takafara nangoti hanzi I was like, I don't, even if you were sent Cynthia, I don't know whether zvaida kana vanga vakatumwawo zvavaitsvaga tongoti let's hope vakazviwana because pavakauya panapawo kana vakanga vaya vane rimwe ziso vakatoona kuti pane a very warm welcome and vakaona kuti it's a house of love itori imba yakazara zvayo rudo imba isina zvakawanda zvavanongoona palife panapa ndo zvavakangowana ipo pana ndikatotaridza chikona changu ichi zvikanzi ndikati chikona changu ichi chemalive ichi ndo chikona changu ndikapinda nawo ndikati chikona changu chandobaona zuva ndirapa ndo chikona changu icho chichi vakafa nokuseka zvikanzi shiwo ineka zvakaoma but anyway guys vakataura zvimwe zvaka zviri mumwoyo mavo zvimwe zvokuti haungoudzwe nemunhu nje stranger kungoya kuzongoti ndakuvhurira mwoyo wangu kuti ndida kutaura nemi kuti mundibatsire because chokwadi vanhu vanodonha vachifamba nekusaziva handimona nekushama nekutaura naye handimona but inini pavanhu vese I saw kuti muri free regai ndiinde hangu regai ndiinde nikoko ndinotaura mundibatsire handimona so anyway kana muri pamukomaroni thank you very much we love you we hope to see you soon again and because takapromise kuda kuzoonawo pamuri kugara imini sekutaura kwamakaita kumeatoni kuJoburg ikoko saka tichauya ikoko right ngatidzokerei panyaya yedu yanhasi anditika pane audio yandoda tanga ndaplaya then tozopinda munyaya iyi maopen lines mina nditanga ndaplaya that audio kune mamwe maaudio ari kulika but handina kupiwa consent yekuti ndimaplay maaudios aya dei ndanga ndakapiwa consent yekuti ndiplay maaudios ingadei ndamaplaya but handisi kwanisa kumaplaya because handina kupiwa consent dei ndaplaya maaudios apa mazvinzwira handiti maona but anyway hapana chisingabuda nditi zvichabuda hazvo ini maaudio ndongoramba ndakabata enyaya yemwana yatapiwa but kwaiko zvino ndoramba ndakangobata maaudios acho timboona kuti zvinoguma nekuita sei because pamwe ndinogona kuzomabudisa ndokanganisa investigations dzemapurisa hanimaona saka ndosezvo ndanongonzi batai mumbonzwa tingorambawo ndakabata tonzwa kuti zviri kufamba sei nditsvake audio iyi ndikuplayerei right zvakaoma naye mailesi
Mailesi chandakakutadzira chii? Ndakakutadzirei? Ndaitiwo ndine mumwe wangu anenge achindibatsira. Ndaiti ndine mumwe wangu anenge achindibatsira pane zvakawanda. Nekutambura kwandaita ndichitsvaga mwana wangu, neusiku kutsvaga mwana wangu, mailesi uchiziva kune mwana wangu, mailesi uchiziva kune mwana wangu. Wakaitire mwoyo wakaoma kudaro, mwoyo mukukutu. Ita mweya wako hondo mailesi, uiga mwana wangu, kudya mwana wangu nabamukuru mailesi, kupiwa mari ukatenga huku, uchinyatodya huku uchiguta uchiziva kuti iropa ratapira. Mailesi wakandibaya panorwadza, wakandibaya panyama mhete, wakandicheka nerakagomara, handife ndakakangana zvawakandiitira mailesi. Mailesi kundishungurudza, kunditambudza, ndichiti ndine mumwe wangu. Ndanga ndakaperera mailesi, ndichiti ndine mumwe wangu ari kundibatsiridza. Munhu waunodya naye ndiye anokuuraya. Tererai audio guys, tererai audio. Senai nekuti havasi maitapiwa. Yes, we know kuti havasi maitapiwa. Mailesi kutengesa mwana wangu ne$5 uchinotenga bhurei. Mailesi kutengesa mwana wangu uchidya chehuku ini ndichichema, uchidya chehuku ini ndichitadza kurara, uchiziva imari yemwana wangu yekufa kwatapiwa. Mailesi uchitambira vanhu vakauya veZBC, uchivatambira mune zvakanaka, uchivaratidza kwose kumagadheni nezvose zvataita mumbanjo yemunoziva kuti havasi maitapiwa guys. Listen to the audio chete, tererai audio, just taura. Ndiwe nyakutanga kutengesa mwana wangu uchidya bhurei. Ndakazosara ndomuka kuseni mailesi, mwoyo usiri panzvimbo nekuda kwemwana wangu. Iwe uchiziva kune mwana wangu, uchitoya kundibvunza mailesi, mwana wanikwa here? Ndikati kwete. Waiziva zvako, mwana wanyudza mailesi. Unyudza mwana wangu mailesi ne$5 mailesi, wandirwadzisa. Wakandibaya panyama neti, ndanga ndisingazivi waunodya naye anokuparira. Mailesi chandakakutadzira chii? Chakapa kurege kundiudzawo kune mwana wangu, chakakupa kurega kundiudzawo waenda tapiwa, uchiziva wapiwa $5. Ucheka huku mailesi uchidya, ndo machekerwo akaitwa mwana wangu. Uchidambura mapatsi mailesi uchidya nemwana wangu, ndo madamburwo akaitwa mwana wangu. Nazvino mailesi nekune musoro wemwana wangu, mapatsi emwana wangu, maoko emwana wangu, ndiri kukumbirawo mailesi. Wandishungurudza, ndanga ndisingazive uri nyoka, ndanga ndisingazive ndiwe mhandu yangu. Mailesi ndiwe wekutanga kundiurayira mwana wangu. Ndatenda hangu, Mwari wakuitire zvakanaka. Wakadya nyama yehuku inova yesimba neropa ratapiwa. Hazvina mhosvo, chibuditsa izvi zvemwana wangu. Ndionawo kuzorora, handina zororo. Right guys, this we all know. Munodwa kumhanya, munoza ndo problem yamunoita.
pakauya chinhu munomhanya tinenge tiriko tisise pakunoitwa malive aya. We will be there, all of us. We know, remember vamwe tinotove neaccess kutaura navo direct, tinenge tichitoziva. We know kuti havasi mai vatapiwa. Handika zvakafanana nepandinouya panapa ndichiridza music wana ndichiridza wokuti Rufundi Majongonyedze hauna kuimbwa kwamakore kwanatapiwa handiti, but music inoenderana nezvatinenge tichida kutaura handiti. This is a poem handika that was written handika kuna for Mailesi na somebody else na Nyanduri achirwadzikana nekuda kwemwana. Ndati ndio nyaya takaunganira pana bvunze kuti nai guys, what's your take on this nyaya handiti.